So Greatman announced that she will be leaving social media. Let me just read what she posted. And I'm announcing that I'll be deleting my Facebook page due to persistent insults and harassment in my inbox. I've noticed that my content is being misinterpreted and taken out of context, often being linked to politics. As a result, I've decided to take a break from the platform. Goodbye. To be honest, the Greatman needs a break. He needs to rebrand and he must come back asiya violence ngeZANU-PF. Angosiya zvinhu izvozvo chete anenge good to go. Maprojects ake aanga achiita maproject akanaka zvakanakisa zvisingatomboite, but akanyanya pamuromo. Vanhu vakamusapota paakatanga paipai, but Greatman wacho akatonyatsoratidza kuti kusapoteka haasapoteki. A lot of people are really excited. They want him to go. Hanzi anga anyanyawo. Hanzi zvanyanya. Kuda kuonererwa kwacho kwanyanya. Ini ndinoti it's not about deleting his page, but it's about knowing what to say on the page. Pane vari kuti ngaaende zvake, ngadi akatowana motikari 2 beta iye akatombobenefita, ngaaende zvake ngaasadzoke. Hanzi akawana share yake. Aminoti munoti chiinazvo izvozvo. But in life you mustn't mix business nezvematongerwo enyika. That will be your downfall. Vanofunga kuti anatina chemutarisi vakaposa vasingatombotauri, vasingatomboti bufu nezvematongero enyika, vakanyarara zvako. Iye anoda kuita organization, obva apinza ZANU-PF, obva apinza munhu wese imomo. Kana pane munhu akadherera ndifadzai, aiwa Fadza akamudherera akamupinda, ndosaka vanhu vasisina basa naye zvakanyanya because of my insults aita kuna Fadzi. Let me just finish off nema comments ari panapa. Hanzi you got your first car through Facebook and people stood on your side when Chivayo blue ticked you. You made wrong affiliations afterwards and you need to acknowledge that if you want to resonate with majority of people on Facebook. Otherwise you can delete and they will not miss you. A lot of people are just saying we will not miss you. Greatman, you can go and we'll never notice kuti haupo. Murikuona manje nyaya yacho kwayakuenda. Ari kuzwa chokwadi mukomana nevanhu. Vanhu havasi kumbomunyenyeredza kuti hey Greatman, vari kumuudza. And don't be moved by people's insults. Stay put. Don't delete your page. Keep on moving for the sake of the few who believed in you. Keep on moving for the sake of a very few individuals who are being motivated by your works. Keep on moving. Guess what? Vazhinji vanoita my insults are the very people who don't even contribute anything kwauri. Saka usakande pasi, ramba uchifamba. Ende ichokwadi vakawanda vanocontribute vanenge vakanyarara. But manje chinonetsa pana Greatman ndechekuti haone vanhu vake vanomusapota chaivo chaivo havaone. Saka pakadai so pane pakunetsa kuti anofanira kuziva timu rake chairo chairo. Chivayo came and blue ticked him, but apa ndokwaava atovawo kwana Chivayo kwacho ikoko. Isusu takatoitwa left behind. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts when you're a subscriber? Please do so.